Mai signor. Vana kunzai muchimba muchengeti wangu ndikati zvaita. Ako Mwari kandi anotichengeta. Aiwa Mwari ndiye muchengeti wedu, ndiye mumiriri wedu. Komana ivi. Kubva mamboswera sei? Aiwa handaswera zvanga munoti maswera sei? Aiwa isitaswera sei. Handitika. Mati mumbouchenese musha kaumuugadzire. Munongoziva basa redu rekubika kachasi. Tuni twacho tofanira kugara twakaoma. Saka takumbota chiturongedza. Mati basa renyu rikuita sei? Dzitonge musingazive imi. Zvakaoma. Munobvunza zvamuziva seko nhai? Zvakaoma. Chete ndosaka vakuru vakataura vakati rudo ibofu. Dai kuri kunzi mai signoro makange makasangana neni kana muyese manga musingaiwana asi ngote chete tidambudziko zvenyu renyu. Ine yekuti makaonekwa murima saka hamuna kuona munaikuonai murima. Ndodambudziko hombe ramakaita. Nekuti mini ndandasonzereti chamakange mashaya kuti muzoti mawana murume pana signoro pana Dimosi. Vaozemwa. Vaozemwa. Ndinokubvunzai chiri kumeso mukuzvinza ndinokukanganai kuti muri sawira wasinyoro. Ini zvokunetsa nemandidi. Ingwani matogona kuti ndiri sawira wasinyoro zvichwa ndinofanira kutaura chokwadi chese chiri kuitika pana signoro. Imi hamune mapfekera ndasinyoro aya. Tange munhu ari kutanda botoshuwa. Saka zvine basa rei? Ndakamuda akadaro. Aiwa ndopandikutati hekumuda henyu akadaroka makamuda akadaroka asi nguva yekuti munokwanisa kuchinja upenyu kuti upenyu hwenyu huve neshanduko. Mwari ave mubatsiri wenyu chaichaka. Iwe chauinacho muupenyu chii? Bhara nebhasikoro rinazvo kumba. Saka izvi zvondibetsere chi muupenyu wangu? Zviri nani munokwanisa henyu kutoendaka muchinotochera vanhu mvura kosinyoro cho. Ndochera mvura inini mukadzi mukuru kuti mabhasikoro nochera vanhu mvura. Aiwa bhasikoro mundikwanire muzvinzwaka. Mundikwanire vaozemwa. Ende zvakaoma sinyoro. Mundikwanire. Ibvei pano. Mvura ndakatombozvara ndikati sinyoro iyoyo ka uri mumwe wangu. Pese pane pata maprogram ekunzi zoni vanhu vanofanira kunotambira mbeu chichi unofanira kutori chairman iwewe. Asakaramba. Ibvei pano vaozemwa. Aiwa kubva munhu. Aisawere. Pesa nyongo icho. Bati. Zvakaoma. Ipapa ndanditaura mudzimai wako kuti mbomira handisi mudhu iyoyo. Yatiwati. Ko chimbo futi. Havasi mudhu iyoyo. Pesa yako nyongo itaura sauri. Mati? Pesa yako nyongo. Watune bhara nei? Matosvika dzatovira nemhuru ndatomirwa. Zvakanaka sinyoro apa pari kaidi mbwede tinozosangana. Watune bhara nechi. Mugudu wacho wakafa sinyoro asi kana uchingoamuka ndichazodzoka nawo. Mukanya. Signoro. Mukanya. Wanonoka kusvika. Zokotore nyaya yangu ichora. Signoro. Ndakakuudza kuti masawira ako panapa ndiri kumaona. Handi kuzviona. Kana kuti kupfupika handiti asi hakabviri mumadresi. Hakabve ndikakuudza kuti sawira wako siyana naye. Anogara chingodi neni. Wasaka ndiri unzanzi wakandiona murima. Aminoka zvanga achitoti rima nechi ndingatadze kuda switi wako. Aiwa mbomira wako handisi kufara ini. Usaka nditodza kufara nei? Ndamuda ere ozemweni? Amisi anondoona. Aiwa anondoona zvake. Kubva. Aiwa yatanga anondoona. Ndonombokubikira chikafu nhai. Wana chimukadzi wangu ka. Ufunga kuti tikawana nguwa. Tofuna kuenda kumba kwasabhuku. Tasvika kumba kwasabhuku tawadza kuti mukomana anzi Dimosi iyoyo. Achamuda muraino noti kameka hunhu kaanako ka. Anotukanganisira wana. Anotiurayira raini. Nikahunuke futi. Ndakamuona kwa Efreji kumusoro uko. Achitera tona twa Efreji. Apo tumanda ichi. Ndabva ipapo vanamuona kwa mechemere kuzasuko. Kwa wachira wachigezera. Wanda ari mumanhingiki mumagwimbiri emiti aite. Next time achatera iwewe. Imiti muzasisavira renyu here. Handisavira wangu kasi nini handisavira unhu hwake. Unhu hwake ndo handisingadi. Ndoto ndogari pasi nasabhuku nemakansela. Gogoi panapo. Svikai asawira. Yes. Muri udoka. Tikudanana. Aiwa muri kufara. Ndisiri kufara. Nasiri kufara ndini. Yes. Kochi futi. Aiwa ndiana ri Dimosi ngapi? Kana sawira renyu ati gogo yandindiro wati vasvike. Aiwa kuko pamwe ndakandida kutaura naye tiri panze. Panze piko. Panze pi. Aiwa asi unozvati dzimwe nyaya dzovarumeka hadzido vakadzi varipo. Akuzo ndine nyaya ndiani? Ungangove Dimosi. Ungangove ndozviziva. Saka sawira renyu hachashanye here mimi muri kuti? Nai Dimosi shamwari yako ichiri kunama mapoto here. Kozi poto ndikuona ngemabura anenge ati wandei. Handononge mazuva ano ndiorugona kunama mapoto.
Ayo, ndisisina hazvo ndakati sei. Ipote ndikanama ufunga pakabika chipanze muzungu. Handiendi panze. Ndauri nini ipote. Zvongoroti taure mhisa achinzwa. Aiwa, avo vakadzi kako matare anoitwa pano vakadzi. Sidari. Nei baba mwana. Kombadi kuwasiya vangoite nyaya dzavo tiri pamwe. Anditi nyama imwe here. Mai Mukadzi. Ndati ndiri uku kumba uku. Usatombotiri zvitana timuzi. Ndofunga ndakuudza kuti kana zvizve matare anda ari vanhu rukume. Idare ripi rira? Asavira venyu here. Asi yeka vataure nyaya. Ndati Mukanya. Ndavaona kumba uku. Ndafunga kuti vari kuda kubatsira vadzimai vamwe mabasa epamba. Nyamba vauda kutobatsira inini ndisipo. Handiwanzwa paipai nditotaura kuti ndaenda kuti Dhimosu yaiti anonzi anouya anomirira nhungu anotambira mafertilizer achika pa chairman. Ayo. Kuitira kuti musada kunyepera vanhu handiti. Ndati Mukanya vanga vachipfimba mudzimai wangu saka ndati ndibva ndangosvika kuno ndizive kuti vari kushayei pamuri imimi zvinoita kuti vateeri kumba uku vota kupfimba mudzimai wemunhu. Uyu anga achipfimba mudzimai wangu. Dhimosu. Kuti uite chairman kupfimba mudzimai wake. Nei Mukanya. Chii chakanyanya kushoreka pandiri pana? Hapana kana wani. Saka chii? Wabva panapo wachiti kunoona asawira kwako kumukadzi wangu kunoitei kwari? Chii? Totaura hanzi yeni mapfekera anda murume wenyu mutaraginya kudii amene kupfeka kwangu wapinda papi. Saka ini kukuwachira kwandiri ukuita uri kukushora ukati mukadzi awasawira wako ndiani wacha? Ndo wawakuda. Anambobvira ndadaro. Hauna kudaro? Utadzire kwe. Handina kudaro. Sawira nhasi da kuti usvipire pasi handiti. Kana uri kuramba kuti wadare iwevi. Tiri kuita zvinonetsa. Waini ndine kuwacha. Voona kuti ndiri kushoreka inini. Ndobva watirega uende kune mukadzi wasawira wako. Wavira zvekuti tizoti mangwana tinetsane chinhu chakaipa zvingaiti. Ukaita nyaya dzinopirira ipapo kuti timboramba tichitsvagana. Wauya nehari yemhamba. Una ipapo yemhamba. Uda kudhakwa kuchanyasodhakwa. Right. Wataona kuzviita nditi? Hapana zvandaita. Kuti ungotaura kuti ndini Mukanya handina kupfimba mukadzi wasinyo. Right. Taura iyo yaiswa apa. Sadongorere taura. Usadongorere zvako. Ita ndini Mukanya handina kuita zvitaura nasinyo. Kumurwa maoko ako utauri. Usanditarise taura. Hanzi nasinyo nditi ndini Mukanya handina kuita zvu. Ndozvataurwa. Ita ndini Mukanya. Kana usina kunyenga mukadzi wawo ita. Taura kuti ndini Mukanya. Taura. Mukanya ngasatambise nguva handiti. Kutange tiri kuda ku hamuna kuzviita handiti ka? Ayo handina hamuna ayo pakanaka. Itai Mukanya zvokuipa asavira zvibure pachena. Munhu asingabvutsikani. Munhu akaita sei? Handisi kuda kuti munditsvage hamuna kuzviita. Pakanaka. Pinda muharimo. Ndorongana nenda mboenda wakambona chino maraini. Ane tsoka iri apa ndiwe iwewe. Says do it. Zvinhu zvinganetsi. Kupi? Uda kuenda kupi? Ukaenda kupi wachiwa ukaenda kupi netsoka yangu? Tsoka yako hauna? Aiwa, wanokona tsoka yangu apa Dhimosu. Aiwa, Dhimosu hatizokunetsana. Asawira magona chinyanya chihure. Aunyari munomurume. Dhimosu. Aunyari dzokera kumba uko. Baba vasinganyari.